aiwa havanhu voti SADC ndeye fake. Noda kuti sizvamunoziva kuti vaElias Magosi vanga vari muZimbabwe aiwa musi wa 23 May aiwa tingati mazuva maviri apfuura zvokuti vanhu vatara masviko kuti aiwa masosietero ari kuita naED Mnangagwa aiwa hapana patingamboti vari up for mafresh elections munyika yeZimbabwe kana kuti pane zvavari kuita kumobiliza kuti mafresh elections aiwa inoti pane picture rapostwa naED Mnangagwa paX yendo pake anonyora achiti this morning I was honored to receive SADC executive secretary Elias Magosi at State House, accompanied by key directors. We discussed our regional goals and the SADC Extraordinary Summit on Economic Development, Regional Security and Climate Resilience, #Zimbabwe, #SADC. Saka ndo picture ravanoposta iye zvaita kuti vanhu vabva vaitaura mashoko kuti aiwa maasosietero avari kuita nekuda kwekuti aiwa Zimbabwe ndo inobva yatonominatwa kuti ihold the 44th summit iri kuitwa munyika yeZimbabwe. Vamwe vataura mashoko vachiti ED Mnangagwa ndo pacha asuma uchairmanship achiti aiwa nyange akatozo asuma uchairmanship nhau yemaflood elections inobva yatokanganikwa inobva yatorasirwa mubhini. Saka muri yeZimbabwe chimbotudzai mafungiro enyu munoti kudii muchiri kubhilivha here kuti mafresh elections anganzi achauya munyika yeZimbabwe. Apa pane comment section medu tidze mafungiro enyu. Musakanganwa kusubscribe, kulike channel, turn on the bell icon.